vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Mukoma Nashi, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika pandainge ndichiri kuma 20 something ikoko. Saka pane pamwe pamba pandakamboshanda, murume wepo ainge aine mari dzake, but I used to respect him a lot. Zvekuti kunyange ndaimuona kuti murume uyu iye is very handsome ende une mari zvokuti kudanana naye aikwanisa kuzotondichengeta so easily, but ndaishaya kuti ndingamuudza sei, so much that ndakabva ndazongozviudza kuti it was far much better kuti ndinge ndichingo ignore those dark desires. So chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakungotozviudza kuti munhu uyu ndofanira kutoti ndinge ndichimendera kumasowe. Baba evavo ndainge ndisina kana kumbogara ndakatarisira kuti vangava munhu wekuti ivo vangaita zvechihure. So there was this other time when I was busy zvangu ndichitowacha hembe dzavo. So before I had started washing, ndakabva ndazongosecha mumapockets mavo. Ndopa ndakabva ndazoona kuti mainge muine chipepa chemakondom chainge chakavhurwa, zvichiratidza izvo kuti vainge vakatobva mukutonorara neumwe munhukadzi. Mukoma Nashi, ndakangoramba hangu ndava kungofunga nezvazvo, ende ndainge ndoti kana ndakavatarisa mukoma ndainge ndava kutovaona semunhu wekuti ndaitokwanisa kutodanana naye. Mukoma Nashi, takaramba tichingoitirana maactions inini nabosi vangu, because ivo he was quick enough to realize kuti neniwo pane zvandainge ndava kuda pavari, but tainge tichityanana manje because vaiva munhu aitova nechinzvimbo kuchechi ende inini ndainge ndakatowana basa through church. Saka kuti tinge tichingoitirana mamwe maactions aya zvaikwanisa kuzotinetsei. Mukoma Nashi, ndakabva ndazoti one day ndikati panapa nyaya yavapoka, ndava kutoenda ngu kumasowe. Ndakaenda kumasowe in secret because madam boss vangu zvemasowe vainge vasingatombozvifarire zvachose. Ndakatoita by secret ndokubva ndaenda kumasowe kuya. Ndikati ndasvika kumasowe ndopa ndakabva ndazoudza muprofita uya kuti ndainge ndichida murume wamadam boss vangu, asi ndainge ndichishaya kuti ndingamuudza sei murume wamadam boss vangu kuti ndinomuda, because ndaisada kuti ange achizondoona sekunge ndiri hure. Tarisiro yangu yainge iri kuti zvimwe kuda mukunodanana paya maybe ndaikwanisa kana kuzotobatira pamuviri. Ndaindoziva kutoti ndinenge ndatova second wife, zvangu zvinenge zvatoita no more madhiri ekushanda sahouse girl uchishandira vanhu mudzimba dzavo. So madzibaba vaya vakabva vati painge pachazodiwa masperms ake. Ndikati zvinondomawana kupi, nekuti naye munhu uyu handisati ndatombotanga kana kudanana naye, pane paangangobvuma here kuti zvinoita kuti unge uchingotora masperms angu oenda obva wazonondigadzira. Madzibaba vaya ndopa vakabva vazondipa idea, vakabva vanditi ndikuti ndichivhenekera mumweya ndikuona kuti murume uyu iye he is not that honest kumukadzi wake. Munhu atori nemagirlfriends akawanda, but ndinoona sekunge iye zvaanoita ndezvekuti kana mukadzi wacho asipo anomirira kusvika mose mavata. Kana mavata paya anomwa mukadzi uyu, anotogara munharaunda mamunogara imomo, anobva azomufonera mukadzi uyu, anobva azouya votorara usiku hwose, then makuseni anofumira kumuka mukadzi uyu obva adzokera kumba kwake. Izvi anozviita ari makuseni. Then ndikabva ndati zvakanaka madzibaba, saka muda kuti ndinge ndichiita sei nayo information yacho iyoyo. Then madzibaba vaya vakabva vazoti kana ndaikwanisa kuti ndinge ndichizongotora makondomu aya avanenge varara vachishandisa, one chete ndo rainge richidiwa, ndobva ndazouya naro mudare. Vachiti iwo kana kuri kunzi ukakwanisa kuuya naro mudare, ziva kuti zvako zvinenge zvatoita, because ndiri kuitira mimwe minamato inenge iri very powerful. Mukoma Nashi, ndakabva ndazoti I think after 4 months ndopa ndakabva ndazowana mukana manje, because amai vamadam boys vakabva vazonzi vainge vachirwara. Saka madam boys vakabva vatomboenda vakaenda vakanogara
kumusha kwavo, ende inini ndikabva ndazongosara nevana ndiine murume wamadam boss. So ndaingogara ndakatiya ziso, uye zvekare ndainge ndava kusarara like the way that I used to. Nerimwe zuva mukomana acho ndakanyatsokunzwa munhu achivhura dhoo rake remubedroom, ndokuramba ndakateerera kuzonosvika munhu achinovhura dhoo rekukicheni, ndakangoteerera chete. Ndikaronzwa kutoti aiva neumwe munhu uyo waainge ava kutopinda naye mumba, ndivo avo vakananga kubedroom. Pasina kana nguva ndakazotanga kunzwa kushinyira, ndikaziva kuti kushinyira uku inhema, kushinyidzana kwevanhu vari kusika bonde. Then ndakazotaimira makuseni because ivo bosi vangu ndakatovaona vainge vakabata chipepa bag chainge chakazara matishu nei. Ndikatoziva kutoti chipepa bag icho chainge chakazara matishu nezvimwe zvainge zvirimo ainge atori makondomu. Mukomana acho ndakabva ndachizovataimira, vakati vachingobudawo neniwo ndichitoenda ndichinobvendenyura mabhini aya. Ndini uyo mukoma ndikabva ndazotora 1 iro ravainge vakashandisa. Handina kana kuzombotora nguva, ndakabva ndazoenda kwavari madzibaba vaya avo vakazondigadzirira minamato, uye zvekare vakabva vazoti zvose izvo zvainge zvirimo mumaused protector ndaifanira kuti ndinge ndichizozvizanganisa nemvura ndobva ndazonwa kwemazuva 3. Saka ndakati ndasvika kumba ndainge ndine chigubhu changu chiya chainge chiine maspams awo ainge abviswa mukondomu riya randainge ndakanhonga. Then ndokubva ndazotora mvura ndikabva ndazodira mvura kusvika 2 liters chaiche chazara. Mukomana acho ndakachinwa 2 liters ichi kwemazuva 3. But day rechinumber 3 madam boss ndopavakabva vazononoka kuuya kumba. Vainge vakati vainge vachida kudarika nekumba kweumwe munin'ina wavo, saka vakazotosvika pamba. Tainge tatopedza basa kudhara. By the time pavakasvika pamba it was somewhere kuma past 11 p.m. Aiwa, ndima yainge yatoshandwa, ndima yainge yatosakurwa. Kubva ipapo nemurume wamadam boss takazongoramba tichirara tose. Saka munongozivawo kuti kana wava kuda munhu, iwewe unenge wava kuzama kufaita uchitira kuti munhu iyeye ange achizova wako. Ndakazodzokera kwavari madzibaba vaya. Madzibaba ava chakandinetsa ndechekuti vakanditi vainge vachida kuita munamato wekumadokero, zvokuti ndakatovabvunza kuti nai minamato yekumadokero inopinda papi, nekuti zvinhu izvi ndezverudo. Saka vakabva vazonditi vainge vachida mari ndokubva vazovezesa kakofini. Vakavezesa kakofini kadiki, vapedza kuvezesa kakofini kaya mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera nako kakofini kaya kuya kwandainge ndichishanda. Saka each and every night ndaitora bepa ndobva ndanyora nepeni yered ndichinyora zita rabosi vangu uye zvekare nesainemu yavo, ndobva ndazoti pazasi RIP. Izvi ndaifanira kuti ndichizviita on a daily basis, uye ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoonekwa ndichiita izvozvo. Ndaitoti kana yava nguva yangu yekuti ndinge ndichiita mhiko dzacho idzodzo, ndipo apo pandaibva ndazozvikira muspare bedroom mandainge ndichirara nevana vamadam boss vangu, ndobva ndatanga kuita mhiko dzangu. Kana ndapedza manje ndopandaibva ndazokavhara kakofini kaya ndobva ndatorara. Saka mukoma ndozvandakaita izvozvo. Pasina kana gore murume wamadam boss akabva atanga kurwara, zvichinzi ainge abatwa kensa, ende akabva atopiwa mwedzi mishomanana yekuti ange achizorarama, because kensa yacho yainge ichinzi hanzi kensa iyi yainge iri mudumbu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi by the time pandakazoya kuno kuSouth Africa ndakatobva kuZim ndichitoita sekunge ndainge ndichitiza, because hanzi ndainge ndava kungonzwa sekunge ndiri kutevererwa. Hanzi ndaiti kana ndikatarisa ndaisaona kuti wacho anenge achinditeverera anenge ambori ani uye anenge aripi. Hanzi kunyange pandakauya kuno kuSouth Africa, hanzi zvinhu izvi zvakamboitika kwemazuva mashoma zvokuti ndainzwa kuti pane munhu anenge achingoramba achingonditeverera. Rikadzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakanoromba kuMozambique. Mukunoromba kwangu ndakapiwa nyoka, but nyoka iyi mukoma iyo yava kundishungurudza. Nyoka iyi
iyo yakura. Right now when I calculate nyoka iyi yatokura zvekuma 10 meters. Ndiri kugarawo kunoku ikoko kwamunoti kumadheudheu. Saka I have that advantage yekuti ndakabva ndazongotengawo zimansion rangu. Ndakati ndatenga zimansion rangu riya ndokubva ndazosarudza kuti pamarooms ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizoselecta imwe room, but ndakabva ndazotsvaka mabhirida ndokubva vachizorenovheta room iya ndichitira kuti inge ichizokura, sezvo ndainge ndakaudzwa nasekuru vakandirombesa kuti ndaifanira kuzotsvaka room inenge yakakura kuitirawo kuti nyoka yangu inge ichizopota ichiwanawo nzvimbo yekuti inenge ichifara. But sekuru vaya vainge vasina kundiudza kuti the reason as to why vainge vakanditi ndige ndichitsvaka pamba pekuti panenge paine imba yakakura ine marooms akawanda, ndobva ndachizotsvaka room pamaroom awo yandinoti room iyoyo hakuna umwe munhu anotendedzwa kupindamo kunze kwangu chete. So ndozvandakaita izvozvo mukomanashi, but nyoka iyi iri kuramba ichikura each and every time. Ndinoti kana ndikapindamo murumu imomo ndinobva ndatoona kutoti nyoka yacho inenge yatowedzera kutokura. So right now ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichitsvakawo vanogona kubata nyoka iyi so that vange vachizoiuraya. So far nyoka iyi ichiri kungorarama neropa rehuku. Hapana kana mumwe musi uyo wandakambonzwa kana kuti kuona zveusiku ndichinzi ndinofanira kuti ndinge ndichichekeresa vana vangu, amai vangu kana kuti vedzinza rekwangu. Ndiyo confession yangu iyo mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini amai vangu zvinonzi vakashaika apo pandainge ndichiri ne2 months, but vachizonoshaika amai vangu zvinonzi yainge iri BP nedepression semunhu ainge akazvitakura. Apa hanzi baba vakabva vazotanga kuita zvemagirlfriends, saka pamagirlfriends avo pane umwe uyo wavainge vakamitisa ndokubva vachizoti vainge vachida kuti ange achizova mukadzi wavo. But mukomanashi amai zvinonzi vakabva vazoramba, sezvisinei amai vakabva vazofa. Amai vakati vashaika mukomanashi, hanzi hama dzaamai dzakaramba kuti dzinge dzichizondichengeta kudzamara ivo amainini by force ndo vakabva vachizotanga manje kundichengeta zviya zvekutoti vakatoita zvekutomanikidziwa. Ndakakura ndichingoshungurudzwa naamainini. Amainini vaingondiita yose yose yavainge vachida. Worst of all mudhara zvinhu zvavo pazvakabva zvazotanga kudhakwa, saka takabva tazodzokera kumamisha. But patainge tichiri kuHarare zvainge zviri nani, vaisava nebasa neni too much because vaingoswerawo vachingoita zvavanenge vachiita. But takazoti tava kumusha vaitoratidza kuti vainge vaine bitterness iya yekuti vainge vakazviona sekunge munhu ainge awanikwa nemunhu ane mari dzake zvekuti vainge vatogarika. But zvakabva zvazovabhowa kuti taifanira kuti tinge tichidzokera kumusha. Takadzokera kumusha mukomanashi, but pane zvimwe zvinhu zvakangoitika zvandisina kunzwisisa because takati tichinosvika kumusha guva raamai vangu rakabva razowira mukati. Guva raamai vangu rakaita makore nemakore richingovakirirwa, then raiti kana ravakirirwa kudaro raibva ratsemuka nepakati. Nguva iya yekuti mvura inenge yonaya, guva raamai vangu raibva razowira zvaro mukati. Mukoma ndakakura ndichishungurudzwa ini, ende amainini vangu vaitoti dzimwe nguva kana kuri kunzi anenge ari makuseni tava kugadzirira paya kuti tinge tichienda kuchikoro, ivo vaikwanisa kungoti iwewe nhasi hausi kuenda kuchikoro. Zvinova zvakazokonzeresa kuti ndakazongoramba ndiri munhu wekuti I was always lagging behind. But mukomanashi baba vaizoti kana vakadzoka vachibva kutown then ndaibva ndazotanga kurohwa ndichinzi ndainge ndisingafarire chikoro. But chainge chisingakwanise kuonekwa nababa vangu ndechekuti inini ndini ndaita sekunge musikana webasa uye zvekare mufudzi wemombe nemukomana ainge achishanda pamba. Zvose izvozvo ndaizviita from a very young age. Apa kana kuri sekurohwa ndaitoziva kutoti amainini vaigara vaine tambo yavo yemagetsi yavaigara vakachengeta mubedroom mavo. But vaiti kana baba varipo
vaisatirova netambo yacho iyoyo yemagetsi, vaizongotirova chete kana kuri kunzi baba vanenge vasipo. Waiti kana vakakuti nhasi ndikuda kukurova, dzimwe nguva ndaizotosarudza kutoti ndinge ndichitoenda kunorara pamba peimwe friend yangu nekuda kwekuti vainge vachinyanyisa kuti shungurudza nekuti rova. So even right now ndiri munhu wekuti ndakura zvangu but ndine bitterness imwe yandiinayo mumwoyo mangu, kushaya kuziva kuti ndoitawo sei kuti bitterness iyi yandiinayo mumwoyo mangu ndinge ndichikwanisa kuibvisawo mumwoyo mangu, because ndotoona kutoti zvinotondishungurudza. Dzimwe nguva ndinototadza kutopa kana mudzimai wangu rudo nevana vangu rudo, because I feel as if I do not deserve to be loved. Kana mudzimai wangu akaita sekunge anondirakidzira rudo, ndinomudira imwe rough, because ndinenge ndichiona sekunge maybe ari kuda kundimanipulata, because izvozvo ndozvatainge tichiitwa naMainini. Mainini vaiti dzimwe nguva kana vakakurova vobva vakuti mwanangu ndinokuda, unozviziva kakuti ndinokuda, ndoda kuti unge uchizova a disciplined child. Then vaiti kana vadaro vobva vatanga futi kukutuka vachikuudza kuti you mean nothing, hauna kana chauinacho, uye zvekare it was because of your favor, that is why tainge tichigarapo pamba pavo ivo amainini. So mukomana achi ndiyo nyaya yangu, handizivewo kuti vedare vanoti kudii nenyaya yangu. Ndichange ndichizongotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana kuri kunziwo munenge makakurawo muchigarawo nemastepmom, then munokwanisa kungoya mubva mazotipawo your own side of the story. But we also need those positive stories, because out there are those type of women that do treat their husbands, kids very well. Saka tinodawo ma-positive stories iwawo. You can come to my inbox and then I will share your own side of the story.